So nyaya tinayo right now is very weird. This is weird. Zvoshamisa zvinhu zvimwe zvazvokuti you have to listen to this. You must listen to this until the end. So nditaura nyaya yemurume nemukadzi wake. Tiri kuudzwa nyaya iyi nemukomana anonzi Edmond from Kwekwe. Mukomana anonzi Edmond. Nyaya dzegoridhe, nyaya dzechii. Mukomana anonzi Edmond ari kutiudza kuti iye he is married to Primrose. Anini. So mukomana Ed akaroorana naPrim. Vari kugara paden pavo. And now this is the most important thing. So paden apa pavari kugara pamba pekuti zvakanaka ndepemukadzi ndepaprimrose. How? Primrose baba vake vanonzi vaimboshanda kukanzuro inonzi kanzuro city council or DDF or something. So vachishanda kukanzuro kudaro vakapiwa dzimba mukwekwe. So baba vaPrim vakafa as of right now. He died in 2019. Vafa kudaro Prim was the only kid and the Prim had to inherit imba yekanzuro, imba yegovernment nemurume wake Edmond Edi. So zvakamira zvakadaro muri yeZimbabwe. Vagara mumba muya vari kuita yese vari kuita life iri kutofamba etc. And then back muna 2025 mukomana Edmond because mukomana Edmond mukomana madhiridhiri ari kuita zvaari kuita aita chichichi. Mukomana Edmond ari kuti iye wakareceive an email from a company, an international company. In this email yaitaura kuti iwe imimi muri varidzi vepamba pakati number 452 chakazodai mukwekwe. And isusu toda kukuudzai kuti we have discovered kuti pasi pemba yenyu pane goridhe rekureba, pane goridhe rakawanda singambobviri. So imba yenyu is evaluated at $15,000, stand $2,000, everything else. So isusu tiri willing kuisa tuma extras and then tokupai $25,000 for you to move kubva kuimba yenyu monotenga imwe mogara somewhere. So mukomana Edmond achireceive a message ari kuti iye he didn't tell his wife because mukomana waigaya kuti he wants to make it a surprise, he wants to make it beautiful, he wants, he was thinking about his wife Prim kuti email kanda receive aka ndoita zvokudii tozvifambisa sei, we are going to create some beautiful memories, right? So mukomana, this was last year 2025 muri Zimbabwe. Mukomana ari kuti January 2026 the international company yakabva yasend another email ichiti you are taking too long kuita a decision, talk to us, sell to us what is happening. Ichibva yati we are willing to double the price. So at first vanga vakati ivo 25,000 and now they are willing to pay ka 50,000. That's when mukomana Edmond wakabva aonera kuti iwe panenge pane mari yakareba, panenge pane ufumi husingaperi, zvii zviri kuitika, right? So mukomana ndobva apindura the international company according to information yaatapiwa achitaura kuti iye if the international company wants to come and do business, buy the building, buy the house and then mine the gold, they have to pay $150,000. So mukomana ari kutaura asati audza mukadzi wake ari kupindura email yaye ati $150,000. Alright, bo company yaya fortunately or surprisingly vachibva vati alright fine, tiri kuziva tozobhadhara $150,000 and then tobva tatora land toita zvatiri kuda kuita pasi paya, which muri Zimbabwe mukomana Edmond ari kutaura kuti this was a big surprise, red flag and also a green flag in the sense yekuti
zvakabva zvamupa confidence, zvakabva zvamutaridza kuti the future is way too bright, zvakabva zvamutaridza kuti they are in possession of something way too important. And so what happened? Muri Zimbabwe, triple pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu by public demand pamuzinda wevanhu, the Mtapa Times, the Inside Africa Network TV, Facebook, by YouTube, the Mtapa Times, and I appreciate each and every one of you who is tuned in right now, watching this, commenting this, liking this, sharing this. Muripa YouTube, Muripa Facebook, Muripa TikTok. I appreciate that. Stay tuned. So, let me get into the details with you so that vana vevu vano understand. So, mukomana mushure mekunge akanda ka threat and then got paid. Mukomana realized that he is in control and he can keep his wife outside of all of this. On the other hand, Prim kasangana nezvakasangana nako. She just was trying to protect her furniture, her property, and her man. And the man is trying to secure the bag, is trying to get more and more money. Now, Muri Zimbabwe, this is very important. Controversy dzese ndopakazoitika mahwani ese ekuti mukomana after aita meth dzake, he didn't tell his girlfriend. Now, vari kutaura negirlfriend yake vari kuiudza kuti now this guy is betraying you, ari kukutengesa. It's about the money, it's about success, it's about himself. And what do you expect from there? The girlfriend is going to be convinced and then sell out. And this is exactly what happened. Mwanasikana wakabva amhanya police, according to information iripo, Prim waenda kupolice. Prim ndokunoripota kuti pasi peimba yangu pane Goridhe. And we all know kana ukaripota kupolice wekumasoja kuchichi government kuti land yako ine Goridhe under, they take that gold as if it's theirs. Mwanasikana wakabhiliva kuti mfesi uyu not telling me kuti awana zvakataita sakati ari kuplana kuba, ari kuplana kuita take all the wealth to his name and then otanga kudla to mabedis out there asina Prim. So now muri Zimbabwe, muri kuona tiri kuripota panapa nyaya yakora moto, nyaya yakaipa pakaipa paroda kugadziriswa. Mukomana ari kudemba kuruzhinji kweZimbabwe kuti what can I do? Do I blame my wife? Do I go talk to my wife, explain everything, how I'm wrong, where I was wrong, and that I was supposed to tell her from the first day? What do I do? So muri Zimbabwe, siya comment yako comment section, ndichange ndirimo, vamwe vese vachange varimo kusanganisira Prim etc vachange varimo to hear what you say, the advice, the whatever, the case, the whatever insults that you are going to give to us, Muri Zimbabwe. Peace.